Vana amai, yasvika nguva yekuti tizoenda zvepamutemo tichitevedza tsika dzedu dzechivanhu. Saka vana baba tichakumbira tiuchire kaviri tichiteva mashoko mambo vana mai muchikuuchire vana baba. Vanonyora madhara nhasi mukurumidze kunyora ndinoda kutomborova chai kuno chifonzi ndimboranga ndine mazuva ndisati ndatsvaira muno nhasi ndoda kutsvaira musora vhura mvura yangu indova nayo ndoda kutombotsvaira nhasi zvakaipa kwete zvekutombotamba ndine urombo nhasi anonyairira kuti handitombomisi bhozi ndikasadaro hazvitombofamba inde nyika handimbotonga ndikatonga ichiti ini ndika ngatimbomirai titange ta shumba mumwe munhu akati ichiuya zvikanzi regai tanga tanyengetera shumba unganyengetere mvura ichiuya shumba ichiuya atototiza saka ndiri kurara mazvinzwa zvandaya zvino zvindakadai seniye ndatopfekedzwa nevakadzi vari kumba ukandiona kuti ndiri mukomana kugera kwandikuita ndebvu unoti ndiri wanhasi moti ndatokura ndiri kutaura nyaya yemhirizhonga mudzimba kuti idai varume venyu chaivo chaivo idai vakadzi venyu chi chaivo chaivo tiri kuwirana kwakaona uchiona hapana munhu akashata panyika mwari achisika denga nenyika akasika munhu wese vanhu vakaita se vakanaka akati chinhu chandasiya panyika munhu akafanana naiye ndobva asika imimi hapana mutsvuku hapana mutema makangofanana makasikwa namwari saka gadzira mukadzi wako kana ari pakuta yekutsvukisa kana akaita accident akatadza kusoneka zvake musonese ndizvo zviri kwauri saka ukanona ndakadai kufungidzira kuti ah mukomana iwe ndati wakunzi asekuru anemi munototadza kuita zvakanaka basa ratakanovakukura unoziva here kuti unenge yamiyedzo yekuti ndikuda mambo ukuda mambo mambo akadiwa kudhara saka regai kandingotonga hangu vakuru vangu vari kumadhara angu atombira ndingotonga basa ravakandipa ndichiita neni zvakanaka asi kana wangotadza tinora kuseka iko kuti ndochinja kamanje manje ndipei nyaya to next kana wandibata ndokubhadhara kana usina kundibata wondibhadhara Nyaya iripo ndeye pamusoro yechangamire ndeyekuti inini ndauyawo kuno mudare maanyamaropa kuti tifambe nanipa hama dziripi uyu wandakaita wekudya mumba make Ina handina chandinoziva panyaya nekuti hasati kana ndataura naamai panyaya yandibvunzwa nhasi. Maza zvapindwa. Handitozvinzwa nhasi handizive. Ndiri kuzvinzwa changamire. Handisi kuziva kuti ndotaura here pazvaitika nepazvabva. Pamusoro changamire. Ndingadirei hangu nguva. Ndeyekuti inini ndine mwana ari kurwara ari musango. Saka mwana ari kurwara ari musango uyu. Shuwa pakangonyukawo munhu akauya kushandira mwana wangu takagara nevaroora vangu vatatu. Mwana murume uyu akati amai ndauya pano ndatumwa nomweya mutsvene kuti ndishandire mwana wenyu ari kuzvimba dumbu asingaite tsvina asingaite weti. Ndobva ndati ah kwenini ngarambe here kushandirwa kwemwana munhu wamwari shandira baba vaye vakashandira vakati zuva radoka ndoda kushanda kwakachena kuseni chivaka kwachena kuseni pana vakazara pamba vese vakazara ndokunzi amai chandakuda ndikudosa kuti mumba menyu ndikuda hupfu ndoda mugoti mundipowo mvura chiva changamire ndakatora ndikavapa munhu akataura muprofita akati kuti mwana ndimushandire ndoda dhaga repachivanze ndati a ina handizvikwanise mai zvekutora dhaga repachivanze asi gwahedi ndakupai mumba umu manga muno mwana wangu umwe musoja anonzi baba junius nababa watangai musara pavana wepamba nemhuri yese yanga irimo ndagara inokorwa nevazukuru vangu inini handina kutsamwa nazvo ndikati mwana uyu ararame uyu Shuwa mashure makadaro mokunzi manokorwa dhaga inini ndobva zvanzi mwana wenyu anopora ndikati hungu ndazvinzwa mweya mutsvene ngaundiyamure mwana uye uyu ndopakazosara mumashure ndauya inini kumadziva changamira vandikaona pakaitwa mwenje. Paitwa mwenje paye changa machangamire anga ari mairi nana mai Siziye tanga tiriko tikatombobatana. Right ndadaro ndobva ndafonerwa zvikanzi amai manokora tsoka yanipa hama dziripi ndikandati inini ndichidii zvakanzi roshoko rabuda kuno shuwa chokwadi muporofita uye akabva auya uri musi wechishanu wauya mwenje uye ndokubva zvanzi ndiri kutsvagwa hama yechikago wakandipa tsoka yanipa ndati aiwa nipa handakumbomuona pamba kunze kwokuti vakomana ndovaitora dhaga rokushandisa munamato ko ndakabatawo dhaga hereni zvakanzi muporofiti shuwa akauya pamba akanditsvaga akandishaya ndibva ndazofonerwa naiye mashure maimomo mwana wake anonzi nigel ndobva ateera muporofiti kumba kwani kwaamai chiridza ndokubva zvanzi dzoserai tsoka mapiwa nani namai chikago yababa wangu Muporofita akati handina kupiwa dhaga naamai Chicago asi kutoti ndainokorerwa nevana opo kureva kuti inini ndaamuurayi here kureva kuti ndatova kupedza nyaya kupedza vanhu kuvauraya shuwa changamire zvakatora kundirwadza zvakabva ndati ahoraiti hameno kuti chitutsi chinotenderwa here mudare pamusoro ichangamire tadaro ndakabva ndateera ndino ndandine mwana wangu spenia achida kunondisiya kumba ndokubva zvanzi nomwana spenia iwe nyaya uri kutaura iyi mwana wangu iwe mwana wangu haufaniri kuita sei kutaura mashoko iwayo akatanga kuti Nigel musuri nomakuhwa pamba penyu panyo penyu nomakuhwa ake uyu mwana akati iwo chitutsi chauri kutaura kudaro chii mwana uya akangozoramba pakutukananwa pakazosvika pakukuwadzanwa pakusvika pakuita kuzozvara manzi inonzi mesikereji mazuva asati akwana ipapo nenyaya iyoyo mumashure maizvozvo hanzvadzi yangu inini anova ari baba wangu akamutaurira kuti endai motaurira atete venyu kuti izvo uyu tsoka yavandinokora vazvinokora inini handitambwe naye ivo ngavazviite pachezvavo kumba kwavo ndokubva vanyarara hanzvadzi yangu akandiona ndofunga kuma7 dzekumanheru ndichimirira mwana wangu anokatakishopu pamasitoro kuti vana vari vega hanzvadzi yangu yakandibvunza Zvakanzi ko iwe sisi ugere sei musha machihure? Ndakati hanzvadzi hapana chandiri kuziva. Zvakanzi ko kutonga kwauri kuita ko tsoka yemunhu kainokorerei? Ndikati hanzvadzi handina mwana ari kurwara ndiye muri kuona ari kumba handina kubata dhaga iyi handina chandakaita ndokubva zvanzi ah horaiti ndazvinzwa ndakafunga kuti kutuka kuye vadiki ndafunga kunokora kwandaita dhaga ndikati pamwe ndichaona mukuru achandibvunzawo hapana hanzvadzi yangu kuseni achifuma achienda kunotenga foja iye makoronyera iwayo achataurwa ndokubva zvanzi makaita basa sekuru makataurira tete wenyu kuti eh, wakandinokora tsoka yangu Sekuru wangu hanzvadzi yangu akanga achienda kuona mwana akanzi akakuvara pahuro panapa ini handakwanisa kumuona nemashoko iwayo. Hanzvadzi yangu yakanditi iwe sei iwe ndikuramba ndichitendwa iwe nemaererano newe iwe iwe uroyi hwako ihwohwo hwandiri kutaurirwa hwaita sei ndikati aa hanzvadzi ini ndapererwa ini ndiri chirikadzi ndine makore musha machihuri muno ndikungoramba ndichingotaurirwa chete saka iwa baba zviri nani kuti ndiende kudare kwani kwaNyamaropa. Muporofita wacho haana kuuya asi audio yake ndinayo. Mumashure maizvozvo baba wangu vauya konditaurira vaye vari muno vakarohwa nechidhina zino ravo ri kusheka izvozvi nanhasi. Saka changamire ndakumbirawo kuti mundigesewo huro nekutonga kwandoita kumusha munditsanangurira. Wanyatsonzwa zvataurika? Taura utoone izvozvo. Pamusoro changamire. Ndofunga amai vachitaura vanyatsotsanangudza. Handina kana musi wandakataura navo kana wandakapopotedzana navo handina. Hapana. Hapana. Ndiye here akataura kuti mandinokura tsoko? Eh, ndiye. Changamire. Ndiye. Ndiye akataura. Ndiye akataura baba wangu vari mu Aiudza baba wenyu kuti ndakanokwa. Eh, ndakatongwa Vari kupi baba wacho? Baba wacho vanonzi ani? Vanonzi Tipo zita. Tapfumanei Chapendama. Tapfumanei. Eh, Chapendama. Kudzi zvavo zvaunoziva. Maita sei? Masoro changamire ndara chokwadi. Inini vaita dambudziko kumba kwevazukuru nasisi wangu ava. Sisi wangu vari wachiura vana vava. Ndifunga ndikaita zvekunzwa inonzi Nigel waita seachekwa nebanga akari makuwa. Ndichitoda kubasa kwandaita. Eh, vacheka ndega pachikama chavo angari manheru. Apa ngwana achiri ndikwana chakira nokumba kwana kwana sisi ava nekusomba kwavo. Chitoita the Taura zvakawanda zvakataura. Iwe sababa ndiwe unoziva huroyi hwemwana wako. Taura munhu akakuudza kuti ndopanonyaya. Ndakasvika mumba manipa. Nipa wangu uyu. Hama dziripo. Makangwana vanhu vachiona munhu ainge akakuwara. Mwana wake uyu. Akanditi vasekuru maita zvakanaka. Vatete venyu vakandinokora tsoka yangu iyi kana iri iyi hapana zvavakaita ndakuudzai izvi ndikati aiwa vasi tete hanzvadzi yangu ndakuudzai izvi kuti zanu zvichaita sei zvichanosvika ori zvitosvika kwavari vazizive ndikazopokupedza ndangoti inini yaenda haisi yandainga muno ndangoinga ndione muzukuru akati akakwana akati iye ndakuudzirai imi kuti zanu zvichaita sei zvichatonovaudza kuti vazizive ari uyu muzukuru Wazvinzwa? Une chekupikisa? Chokwadi. Taura ta. Pamusoro chokwadi. Avakauya kumba chokwadi kundoona mwana. Vandibvunza kuti ko zvafamba sei vakati pakuwadzwa vana kwavarwisana vandisiko. Zvakandisiko parwiswa vana hapana kana munhu auya kundoona chi mwana tigare pasi tikurukure pamusoro pokuti vana varwisana sei. Ndinhu vandakapedzera navo handina kana zvandakataura navo. Ava ndobva vatobudawo ndobva vati mumba memakatowanda vanhu vakati ai shuwa munhu anga akuvara. Havana kuchekwa nobanga zvonzi mwana ari kuti ibhodhoro rakaroerwa pasi vachikurukura mumashops tese takati amai vangu vasiko. Uno witness here yaunogona kupupura pakataura uyu kuti hanzvadzi yako anodya? Right, zvingagona kuitika mambo nezvekuti sorry. Mumba mandanga ndiri mumba make uyu, mama akazara hama dzake ndidzega bedzi dziri mumba mo vachiona murwere. Zvekuti iya nhau kuti pachaona achapupura kuti eh shuwa zvakataurika kaizvi. But nezvakatanga kuitika zvana ndisingaziwe ini zvekuti pakatoita muprofita akatosvikirwa nemwana wake uyu achinzi hama yako vaita sei? Zvakungoramba zvindoenderana. Musikana akakutuma kuti pamhata ndiyani? Mwana wake. Kana ano uno witness here nazvo? Witness hungavopo asi panga pari pachikama asi humbowo hwokunzi ndakanokora tsoka huripo changamire huri mufoni asi kana ndipewo foni ndiri kushungurudzwa ini machipo Iwe ndiwe wati ndiwe wati uyo akaramba samoni mutupo wako chiwe wakabva ku eh? panyashanu mbohera Anyamutekeza wakarambirei samoni? Eh, chakaitika changamire ndakabatikana mbomira ako ndisanda kudaira foni uye ako kudhuze uye ako kudhuze mbomira wakarambirei samoni? Ndakanga ndakatorasika njere ndichiriritira mwana wandanga ndinaye wekuchekwa nebhodhoro ndiri kunyuka dzimwe nyaya dzesamoni apa ndiri kuriritira murwere wandinaye ndiri kubva kuchipatara naye izvezvi samoni ndiri kuita sei ndiri kusvika ipa pfungwa dzangu dzinenge dzakatorasika ndozvaukarambira samoni chokwadi mofi mofi pandaifungidzira kuti uri kudhonza brain zvako hausi kuita zvakanaka bcause panguva chitaura vanhu vese andiye ndakateera ndichiona rega ndikutaurira ndoda munhu anoziva zvazvinoita ndoda munhu anoziva zvazvinoita wakadyirwa mwana here pana ati atsamira bosho pavana vako iwo wati wana wachakuwana makaberekwa mangani muri mangani mumba menyu kaberekwa tiri seven pana akafa asi tinoziva chinotaura chiri mandiri tinonguva yekuporwa muridzi wake akatisa Ichokwadi. Saudio iwe. Pamusoro changamire. Ah, andoda audio. Tiripo, ndiri kwaChihuri. Pamusoro changamire. Aisai ipo pandonzi. Ipapa ndipandikutoida. Halo. Halo. Halo, ndati kuwanika ndinowanika zisofa ndiri kuHarare. Wow. Ndinoda kutaura kuti tinoonana sei. Wow, andogara kuBindura saka muchadzika rini? Ndinofanirwa mangwana ndokufanirwa kupedza basa rangu ndava kuzoenda kutransmission. Wow, alright. Then nese kuno ndichikumbira kuti pane nyaya yandakanzwa yekwamai Chicago yaitaura kuti paya pamukambo yekushandira kumba kwedu mukoma akanzi Nigel akazokuteeraye. Yokwamai Chicago. Eh, ini ndiri mwana wavo anogara kuBindura saka ndakanzwa achindifonera nyaya iyoyo achindiudza. Saka ndatoti gendibokubvunza edi kwayo zvakafamba sei nhai musekuru? Shamwari nyaya yakaitika kuti chete zvinoita mhepo vanomhepo vazhinji vacho ndo zvandikaona. Hama mukoma airwara. Eh. Saka mukoma vachirwara vakabva vanzi "Ah, regedzai vasunungurwe nasekuru zvavauya." Ndoda kuti titeerere tese mhofu ndiri mhofu tinzwe zvataura. Kana zvadaro chokwadi mukoma vakabatsirwa vakarapiwa vakabviswa mhepo vababa. Eh. Akaziitika manje zvekuti uyu muzukuru uyu anokanda shoko kari ari paroad uyewo. Eh, ano Nigel. Akabva azosumudza motobheki manje ndadzokera kwatezvara wangu akasvikira kumadzibaba. Eh. Zvakanzi sekuru imimi mapiwa tsoka. Yababa yababa vafu yasabhuku nayatota hama ichikagwa ndakasaiwa ka pekuya kunakuirwa kakunangana uroyi kakwavirwa urwere. Yani akutaurira kuti amaichikago watora tsoka watipa ko mangwana baba vako vakamuka vakafa zvinonzi vaurayigana ndiko. Ya, ende zveshuwa. Inini ipapo zvakabva zvandiomera ndakabva ndadzokera futi zvakare kwandikabvo kwacho ikoko kwamaicho ndakasvika ndakabvunza ndakati ndainowaranda ndianiko munhu andipowo tsoka kapa munhu anogona kumuka akafa akaendezoti ndichaurai inini ndisina kupiwa tsoka. Ndonyaya yakaitika ipapo saka pawakabvunzana havana kuzowirirana nokutoti izvo ndaifanirwa ndakatoenda kugate rinokupota iri gate ranyanya kugara dzikotaurwa. Eh, ndo imwe nyaya yacho ndanga kukuonera iyoyo. Tapera. Asi gate iroro rinofanirwa kubviswa gate risina kubviswa. Moto ukawanika uchinzi patsva sango iwe wobva wadarika naipapo moto wozobvira unonzi wapiswa nai. Neari kudarika neko. Mbupa yamai vada kutaura. Taura tinzwa mai. Pamusoro changamire. Eh, amai ava vamuri kuona mukagara navo ava. Amai ava vakasiyiwa nemhuri yavakasiyiwa. Pamberi pavo pane vakadzi two. Nevana nemhuri dzavo idzi dzavanowirirana zvisingaiti. Asi ivavo dzimwe dzimba idzi vanova vachingova chete muruvaroi. Pane rimwe dare rakatomboitika rakatoti baba vedu isusu vakazoti aiwa siyanai nazvo kuti muite chigara pamwe. Izvezvi vanobva vachingova chete muruvaroi muruvaroi. Saka tati auye pauya munhu atitaurire chokwadi uroyi hwacho tizive pahuri. Tatenda changamire. Nyaya dzemumashure dzisanadzo. Nekuti wakazvidzidzisa. Chipika kuti ava vataure iwe kuti Inawe kunze tsoka ndiyo yandadzoka nayo. Ndina ndobva ndataurira nomunhu. Kwesiye vari kuzotaura kuti iwewe. Dai ndanga ndine foni changamire ndikaita zvakaitwa izvi izvi dai nyaya iri pachena. Dai ndanga ndine foni inini yekuti ndikarekodha pandaiudzwa. Nekuti unogona kuramba zvako ka. Asi kuida kubatsirika. Inini Iwe woti rega ndirambe. pamusoro Saka changamire. ukaramba manje ka haubatsirike. Kana iri mhosva yangu yekunzi inini kana kuti ndakasvika kumba kwavo zvekunokorwa tsoka handina kana kuzviona ndichinokorwa tsoka. Kana kutaura nomunhu kana kuti ndifambe ndichiti ndazvinokorwa tsoka handina. Saka uya saka uyu uyu akakuvenga here uyu? Uyo akauya kumba kwangu Kakawirirana. kundiona murwere. Rega ndichimira. Eh. Rega ndikuudze shama. Ndine zvinhu zvandinoda kutaura pano zvandisingatenderwi kutaura. Hakuna zvandisingatenderwi kutaura pamberi pangu. Ndaifungidzira kuti unonzwisisa haunzwisisi. Kuda kublema pakutanga kutadza kutambira samoni. Wazvinzwa? Zvinokuudza kuti uri rude. Zvinokuudza kuti wakazviita. Dai wanga usina kuzviita, kutaura ndinoverenga zvandinoda kutaura. Dai wanga wakazviita, usina kuzviita dai wakatambira samoni ukaita zvinhu. Wabhadhara mari yedai? Kuona zviri. Chinzi ndoda kuverengera kunyatsoona kuti unomhosva. Hauna kutambira summon. One. Two, hauna kubhadhara mari yedare. Ndakubvunza apo ukati ndandikavhiringa nohwere. Ndokuudza. Two, madziva andifonera kuseni. Akandifonera nezuro ndikati ndiri meeting muzukuru tostown. Ndobva andifonera akati pano nyaya yeusabhuirika pakati apa ndiri kuita kuti vanhu vapesane. Wazvinzwa? Saka ndiri kuverenga cheni so. Me am a different character. Ndiri straight. Uri wrong iwe. Dai ungori straight. Uye haindifonera. Pazvandiudza kuti uno ende dai wanga wakatanga wabhadhara zvese izvi. Otherwise dai chitori pa panobuda D. Zvawaita zvaratidza kuti uri wrong. Wanzwa zvandikutaura. Wanyanzwa zvandakutaurira. Eh, ndikuda kukuudza uri wrong. Unofanira kudzidza kutoteka iwewe. Ndozvandada kungokuudza. Zvauri kuita kaizvo. Unogona kurarama 50 years, nhasi unobuda, mangwana unobuda, asi zuva romuridzi rinosvika. Usadaro iwe. Mutupo wako ndambokuudza atoti uri mhofu. Iwe wako iri mhara kai. Gara nevamwe zvakanaka. Ndakutaura kuti ukadyirwa ani? Orit kukura kwake unopa mweya pagopo ukaona vanhu vakaita musangano vachidya nyama. Tikaenda kuact ndiro rakabhuku reZimbabwe renyika uriona iri kuchirungu rinotaura kuti hakuna muroyi manje but murudzi rwedu rwechitema rinotaura kuti muroyi ari papi ariko ndosaka ichiiswa kumadzimambo Urikuita zvekutaura. Ndizvo ndakuudza usadaro. Nyarika. Wanzwa? Ndati nyarika. Usataure kana kutaura kwawaswera. Ndiani vako? Ndamai vangu. Pakuita sei? Nyina wababa ndio vakarora. Baba samai vako. Ndisandati ndazwa. Kukara munhu pachitaurwa izuro kuti chii chatakambovakira dzimba idzi panyika sei chiti kana taku pamuri mese apa mukagara pano mwera anosheedza kuti pamusoro yevarume yakwana nguva yekuenda kuenza ndakaenda kuredzera mukadzi tinozongona dzamimba chete tiri kuwirirana tozongona dzachi dzamimba chitoziva kuti zvinhu zvashata mumba mu nyarikai uri wrong mama yangu zvose izvi zvakaitwa ndisikwa eh but ndikukuudza kwanza kwanza point yandikutaura ndiri kukudzvinyirei ndiri kunyatsokuudza chinonzi chokwadi kugara naamai tsvaga 20 dollars paura kurumbidza varume ah, hamuchataura uda kuti udiwe Tina kutamba kugara chaiko chaiko tikutoda kuti vakakurura kupazirwa patikasiwa nababa tichigara naamai iri nhau fanike pini yamatare hamusi kutombonyera nyaya dzese idzi dzaitika idzi vakatenda futi kuna hanzvadzi vamai vasara vanonzi baba mire kuti tsura hanzvadzi yako iri kurwisa pini ava ndokuno kwamushowana vana pini yavanoda pini iyo zveshuwa yakanetsa iri apa ichi ndinofanira kupiwa vana vamaxwell asi nekusawirirana kwakaitika hanzvadzi yedu mukuru akati torai pini yacho iri kuita noise muvape pini aina basa vakapiwa pini asi muromo haupera anongogara achingonzi muri varoyi vari kuda pini wasvika kuna mambo wanzwa zvataura mambo iwe ndati wanzwa zvataura mambo wazvinzwa pandasvika tataura tese nyaya yekukura kwese kwataita tawana uyo asina mhosva yakanongedzera amai vako ndobva tachiwana kuti chii chikonzero bva tatanga kutaura zvinoratidza kuti umupe mhosva wazviona zvatamba ndati wazviona here ndobasa rei pamusoro ichangamira saka tinokumbira kuti dai ange zvanochibvira zvazveneka aigogona kutitsvagira pakuti tigare nekuti mari machene akatooma kuti unoti kuti kuti usiye mwana kana usiye dzimba dzakavhurika nemararamiro achati Orai ndoda kubvunza mubvunzo mumwe chete. Pauri kugara makavaka zvakadii? Takavaka dzimba dziri Eh? Saka unoenda kunovaka pamwe ukapagona. Ah, dambudziko chedu baba rakatisira rakakurisa. Ndiri kubvunza mubvunzo unoenda pamwe ukapagona here? Chakaitwa nomunhu nezuro chinogadzirwa nomunhu. Wazvinzwa? Ndati handini wanzwa vaisi vanga vachitaura. Wanzwa patatanga kutora nyaya. Rega ndikutaure isusu hatisi matsotsi tiri straight pakutonga. Handida kuudza kuti iwe uri wrong. Taverenga kubva Samuel. Ndobva taverenga nemaitiro akaita. Ndobva tachiverenga kuti mambo wake wafona. Asekuru muri sei? Asekuru muri sei zvakadai zvakadai ndikati okay ndazvinzwa. Zvikanzi munyaya iyo yakadai nyaya yeusabhuku iri kuita sei? Iwe inini handisi wokuvhoterwa kai. Ndoswera kuti ndikere zvomumwe mambo. Ah, ipapo ndikwandinorutsa kutaura. Taura iwe. Ndofunga so mashure papa ne 2 years kana kuti 1 year now. Vakakwirana dare kwaMutumba. Ndakaenda inini ndikati Mutumba no ava ndaamai rega tivaenzanise inini kupi kumba ndikavakumbira vese kuti garai muno zvakaita sei muno zvakanaka. Saka vachienda vachiendera mberi rwendo huno ndikati handisi kudzivisa. Hanzvadzi enda utione huroyi hwako kuti huone hwakamira. Eh, but wanzwa zvandikutaura. Wanzwa zvandikutaura. Tine mutemo unosenza iri kune mari yako. Tino mutemo unosenza munyika. Hatisi kuti muatiri isabatebwa. Musecond republic yatinaro tishungurudze vanhu. Waenda nepanze ndiani wako? Wauya naye? Unoziva naye? Yakunewo murairidzi. Munoenda kunhu kusina zivo, tsvagai zivo yeupenyu kuti munoendepi. Chovha ako yakuseri kwako mana. Iko kumira. Ishamwari yako. Ishamwari yako. Wamuona nyaya yake. Zviri right. Zviri right here? Ndokubvunza kana munhu asiri akakuzvara but an age yaamai vako is your mother tuwirana mupe kodzero dzake uzvinzwa zvekutswa furirana kana muchiputa foja Kumbidzanai moto zvakanaka kuti ufambe zvakanaka, nzira inoreruka. Kuna imwe nyaya yekuti unorarama panyika uri mumatambudziko unoda kukutadzira vanhu. Muchasungurudze mweya unofema. Dai uroyi hwari hwanga huriko unofanira kufa nekuti ari kunyanya kutaura. Imi amai, munovana vangani? Ndine vana 5 vasikana mukomana 1 6. Vari ku? Vasikana ndo vandina vakomana umwe one ari apa. First born yaamai guru wangu watanti pakadzi 4. Ndiye ari kurwara ari kuzvimba dumbu. Ndamusiya. Spain ari ku. Right. Kuzoda kudya uyu. Uyu akatosimba aripo. Ava vakatsvuka. Shamwari siyana nevanhu vakarinzira. Ndine urombo kuti kwauri ndokwachuru. Kwamazuva muno mangu ukaita zvakadai so ndinori panosonga. Kana ndagumbuka. Dzinorira hanga iwe. Handidi zvisina basa. Ndoda kutaura zvandoda kudza shamwari yako ndoda kuti anzwe. Uri kunzwa zvandikutaura? Kana munhu achinzwa zvandikutaura uyu. Kana maenda kumba ava ndisida kuti vabhadharwa. Kana kutaura chimwe chinhu ndoda kuti iwewe mangwana kuseni undifonere uyo aende kuna amai vake ava. Wanzwa? Aende kuna ani? Kuna amai vake newe. Amai, zvinoitika zvinodarika ndiri mwana wenyu. Iwe hakuna kuona chaunotambira. Ndazvinzwa ma. Zvinoitika amai ndiri mwana wani. Asi kumboda dombo. Asi uda kana ani iwewe enda chete chako kunzwa nzeve dzako zvitasi. Tikaverenga Bhaibheri kuna vatongi kana kuti kuna inobva yataura iyi. Kuna vaRoma inobva zvigumbuso nokukanganisa. Dai ziso raiuraya munhu dai vamwe musisipo panyika. Mazvinzwa? Kana dai kudenga kwaendeswa vanhu vanhu vamwe vaitaifanira kuti imbofanira kuenda kusare vatsvene vanokwanisa kurunga nyika kwete munoparadza nyika. Wanzwa zvandakutaurira? Next court uye nemari yekudare mazvinzwa. Summon kana rauya kudare kwamambo unotambira. Amai vape kodzero dzavo. Imimi vana zvandataura ngazvipinde asi rasai zvinei nemi. Totangira kubva papi? Manzwa zvandikutaura? Ndatotangira kubva papi? Ipapo. Wanzwa mukomana? Usatsi chakaipa hatitsive nochakaipa totsiva nochakanaka. Unoziva baba hamuna masara maana naamaiwa pano kunonzi kudya vasikana kunyanzvadzi dzako unodya zvakawanda uchienda kutodarika iye uye chayakabera kudumbu ribodzi uchienda uchiona nasisi makadii makadii muchifara muchidya anokutengera magrosari uchirova sutu wodzo pamberi kwete kupfeka hembe dzawakapfeka idzi wanzwa apa kupfeka chitisheti mukati pamwe chinenge chisina kuita mushe vanokuchengeta nyara unoziva here kuti ukangotarisa so ukaita rudo wagona kugara nevanhu kuita rudo chete ukandikukukumbira asi uda kukutongai asi da kukuudza kunonzi kugara umboona pandapinda muno kana unoona pandasvika nemotikari mbochipaka ndafonewa ipo paye zvikanzi novasikana motikari yedu yafa chichi handambozvitarisa kuti ndiri mambanda driver ndikanovatora ndikavasiya ndikatosiya gani tofona munhu wacho kuti ari kuvagadzirira motikari norudo tima pane imwe nyaya yekuti unenge usingaroyeka but tima rinokudza kuti uri chi rumuroyi wanzwa ibva patima wanzwa zvandaudza mabi yako asi unotomboenda kugata isu kana kutotaura zvakawanda ndati ini ndoda kuti uende iwewe ndoda kuti iwewe mangwana undifonere unoshamwari kuti mambo taenda kupi kuna mama chete zvandikudai iwe mungoriyo zvimwe zvinhu kuona zvikaita so kana mouya nazvo kuno tapedza Taura hako zvinini. Ah, changamire ndiri kupanza. Ngokuti first time ndakavapa warning kana makavabvunza apa kaakuchipiri asi shoko renyu ndarinzwa kuti tiri kuvaregerera asi kakazoita kwechitatu vakutamba nini unouya vakuchitamba nini notsva iwe Murombe nanyama mindi zvichiripo nyasha vayaenda zvaitikana zvanetsa unori pamusoro ndataura zvakadzima zvakadzama bhazi riri kufamba munzira rawana munhu one ari pabhiriji wazvinzwa uku rikatakura vanhu 75 tinotsika enda kuna mama wazvinzwa ndoti aiwa mari yedara anokupai handimboda mumwe munhu wazvinzwa unovatsvagira mari yavo makwira mari Eh, unotsvaga iri 70 ndikupa mwedzi wekuitsvaga wavapa mari yavo undifonere iwewe wazvinzwa fone mamuti mavo ndavapa mari yani kana uri ndiwe wakapiwa usabhuku kana uri chirikadzi dzinonzi chirikadzi nete ndo dzati kugadziroriwe kwete chirikadzi yakaita so dzoda kuchengetwa newe wazvinzwa chauya kubva kugavhumente ipe chirikadzi iyi wazvinzwa ndamai Unowedzerwa mazuva panyika nokugara zvakanaka novamwe. Zuva rako rinenge riri kufa mangwana but unopa maviri unoiswa matatu. Wazvinzwa? Iyi mari yandatora ndoyangu. Chandoda kutaura ndechekuti mazuva ano kuno zvirwere, kuno BP, unostroka ukafa, anenge aruza mumhuri menyu munoshota. Saka zvimwe zvinoda kunzwisisa. Kana munhu wese wakura waano dambudziko, munhu akachena musoro unochena musoro ndiye ari kudya vana vake, ndiye ari kudi zvimwe zvokuzvitorera. Shut up. Next. Ndapedza.